kachirema biyangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rokugumi nopfumbamwe mumwedzi uno wagumi guru. Nyasi tiri kurangarira kuurayiwa kwakaita Samora Machel aiva mutungamiri womumozambique munzvimbo yembuzini musouth africa pano makore makumi matatu nomashanu zvaitika. Tinoti aluta kundinuwa kumozambique munhau dzanyasi. Kwedu kwamutoko kwai kuchagike kuchipisa zvokuparura zvipande mumangwana. Mabuja kwai vagonatsa kutekaira waribe kupfeka ngowani mumusoro kana kusunga hata mumusoro kuti zuva rireke kupisa zvipande. Kwai rinonga richitopisa kusvika kumadhigiri anosvika makumi matatu nomairi kana kupfuura muzuva ramangwana. Kunenge kuribe mhepo kwakadekara asi zuva ro richindocha wanhu. Akanga ambosungirwa kuti kwai agoita zvomhirizhonga muna 2019 kwai atakanurwa mhosva yacheyo. Akaenda kukumbira kumatare wepamusoro kuti vamutakanure wakazozvibvuma kuita nyasi. Tinoti pamberi nomagweta aya mira mira kuti zviitike izvi. Kambani yoZim Papers kwai yagoita vanhu vazhinji vari kundoitisa wabasa vazhinji wayo kusanganisira nevamwe vechikurukuru pabasapo kwai wandosiya nokuti vanotonga kambani iyi vari kudaba izvo zvinhu zvizvino. Kambani iyi inozivikanwa nokuburitsa mapepa anenge ana Herald noChronicle ayo anoreketa zvinhu zvemapwapwa ohurumende. Heno kuti zvichagotekaira sei ipapo. Vagari vokuhange kureketa kuno kwai vari kurwisana nokambani yoDavid Quay. Kambani iyi kwai iri kugochera jecha romuhwizi zviri zvichisiya hwiziwo hwaita kupfa. Kuparara kwohwizi kunovhiringa zvizhinji nokuti mvura ikagona iri bepo kutekaira napo. Zvinhu zvii kwai zviri kundoitika hurumende pari becho iri kuita. Saka vanhu vava kutoita zvokusimuka wegani. Deno kwedu kumabuja tagoringitsawo zviri kuiti vanowanawo vamwe peno taigopfumvura kwedu uno vari kuchera matombo matema aye egranite. Upenyu hwevanhu vemuZimbabwe kwai hwagoderera kunakidza kwahwo kubva ipo pamisiwa kutekaira zvizvino kwomari yomufoni. Izvi zvaitika muhurumende muno nokuti kunyangwe nevanenge achida kuenda kumachiremba akutomanikidziwa kuti areke kugoseenzesa foni kubhadhara asi achibhadhara nomabhengi. Izvi zvinotovhundutsa nokuti nguva ino inguva yekuti vanhu vangadai vari kutoita tuzvinhu nokuda kwomafoni ko upenyu huchitekaira zvizvino. Upenyu huri kuratidza kuti hwakanyanya kunyangaritsa hwendo huno. Kambani yoInsco inova inoita zvechicken in yareketa iyo kuti vanhu vari kutenga chikafu chokudya chinobikiwa chimbi chimbi kwai vaderera. Kutengesiwa kwechikafu chii kwai kuri bekuita tuzvino nokuti vanhu vakaomehwawo munyika muno. Idi heno kuti zvinosvikepi. Tiringedzo pasi rese. Nyika yoNigeria kwai yagoisa mauto kuti apinde mumugwagwa kubimisa vanhu vari kuti hashtag end SARS. Vanhu vava toona mazuva akati wandei vachiita basa rimwe. MuSouth Africa gurukotaro zveutano kwai ragobatiwawo dzihwa mupengo rii pabodzipo nomudzimai wache. Wese vari vairi kwai vari kupora havo vari kukumba asi vazhinji vabva vandosaya kana zano rokuita kuti vachengeteke. Kureketa kuno pari pakuziva zvizhinji. Nyika yoGhana pabodzipo yaenda imwe yenyika dzomuAfrica dzinosanganisira South Africa dzabudirira pakuita kuti vanhu vagonyorese kuti vari kuda mapasipoti padande mutande. Izvi zviri kutoitika kureketa kuno pahurumende yawa Nana Akufo-Addo.
hurumende yagoita tuzvino zvokuti dai pedu zvichiitikawo idi tingadai tiri pakanaka pedu kunotonetsera kuti vanotoda kubvira kubepa ari kuzvahwa pabodzi pono chitupa chaabambo pabodzi pono chako kuti zvigoitika izvi idi tinondoomesera nawamo vachipfumvura vachitoita zvizvino munyaya yekugumisira yenyasi nyika yenamibhia kwairi bedzi wamupengo rakanyanya kureketa kuno kwai wari kubva kunamibhiyako wanhu vanogona kunge wasisinadzi wamupengo rii zvokuti watonaka kutekera kuenda pasi rese izvi tinozvitenda nokuzvikudza taakadaro mabi angu tidipfamire pano ndini wenyu mhandu wewonhawo.